Mburi yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Vaimbova mudzimai wevaiva mutungamiriri wenyika kumakore kumashure adarikayo, Amai Grace Mugabe, vari kunzi vari mumatare edzimhosva kasingaperi vachitraya kuprotecta kana kuti kuchengetedza minda yavo kana kuti famu ravo riri kumazowe kuti risatorwe. So according to bepa ririkubudisa nyaya panapa rekuti it has emerged that the former first lady is fighting in the courts to stop Mazowe Rural District Council MRDC from parceling out land from a farm where she built an orphanage in Mazowe Mashonaland Central. Ndo nyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kutaurika iko zvino, kusaziva kuti zvivindi zvacho zvinenge zvazvepapi kana kuti ndo zvinenge zviri pamutemo wacho here kuti vanofanira kunge vachigura vachitora, nekuti pana vari kunzi vari kurwa nekansero yekoko kuti isakwanise kupinda ichitora pavakavaka orphanage yavo iri kumazowe. Ndo system yava ipo iko zvinezvi, ndo zvinhu zviri kutoitika.